Makara kuna ari kuchema arya era. Mukadzi wako uri rezi. Very rezi. Mukadzi wako uri rezi. Rora mazwano. Murora. Nhasi independence andiri musi wa independence wane makore mangani uri pano. Ipa mai kuruka nachida urya. Kubani? Ini sachimbwido moyo wangu unonga uri kure kure. Ati ndinguwa ya independence kundike nyama neropa ritako ati munguwa ya hondo. Kobeni. Uya gare pasuri kwende pi. Mai sauti kani. Atitenda kwati happy independence. Asikana. Ahora ida ando utaurira. Uchiona ndiri pano murora. Mai sauti. Ndiwo akona wauye pana pakese takaiona hondo. Inini ndanga ndiri chimbwido. Dakota rikatindira uzi. Dakota ronde andea. Panonga paite mutengesi. Ndanga ndiri mwatinya umo. Ndine gandanga rangu riri pamusoro tichito ite zvabasa ere. Sketi yangu kuti Iti mudenga. Chikopokopo chakasimudze sketi. Nato kuti dabu. Kurochi kwamba kuti tsari wari cheche gandanga randani. Ndina mstara zvemfilm iyi. Film yepiko. Ndio baba asoroka iwa. Akarohwa ngenato ari pamusoro. Pamusoro pacho. Wakapona kupinde muropa razwa ngezvehondo. Ndai manike pfuti 6 kana 7 kupinda nadzo mukempi. Mapistoni matatu. Manato mairi. AK47 ine banga beri kupinde mukati mwakuba kwakamaniko ndosaka ndine muzvicheko uyu utasi yowe hondo munhu ndokuchitaurira wakapotsafa mukurira pamuyo puri pakunosema mutamba patsoro paya ndakaenda kopinde mumwe nemungezi ndapinda nengezi handisi kuziva kuti macomrade anga ari kudino ari kuuya misaida kukumanidza pamutema nemutsvuku uyu tauri kushanda kwamangezi muforya ndiri muforya taiti tikanokwanure forya ndotsikwa zvochipapa imomo waizani Alfred ranga rine chitumbi kudai musoro nyo kufondya uri kumunhu kwaisi makabada unoona rawanga rangu ridzi pakatanga kuti kaisi arumanyo kana kuti chemakuhwa kaifamba kaitotomasura kobva kadzokera kudai akaise mutsetse mudenga dai ndotero kumasure zvikeshende mberi ndakaona mutumbwe wemabhiza waguya ana baba aende kobekwa maharayo mombe dzemabhunu makebeji ana tata kaafundisa tikati mukabvunzwe kuzi marya nei noti makabeji hapana mwana waiti ndarya nenyama ba kwakubva asvika akati nyama makarya nei ana abvunzwa zvikazi nemakabeji zvikati tinoda nyama mai ipiriona gandanga ndikati handizi gandanga kuti akarohwa kuti aizi gandanga zvikadaro moyo wangu unoenda kure handichatombomiri bawena kwenda urida kwenda usikazi kutaura nyaya yako iyoyo neriyo yeumhandara wazororwa imi unoda kwendepi kana Zimbabwe ndokutanga soro ndakanomusiya matsakwada kumatsakwada kwandakamusiya kwatete angu yanga iri nyanga chatopota enduzo ndikadzoka ndagadzirwa kumhandara nechimanda ndichisvika bababva izvi wakasvika pakufa asingazivi secret yekuti ndine mwana kunze zvadaro mombe kumhandara hwacho hwakasunga kusvika pakuti akaite 1 week asingakwanisi kubvisa ndikabviso kwanyamukudza wakaenda kwaita umhandara kusvika uchiberekweni mimi mote haki ngaitole kwende kuhondo hondo zvakanaka wakasenza mukadzi wakasenza mubatire chimbo anone mari yehovheti ndo mari yacho uyu wanga asati astroke zvaaita zvezvi unoona asikani